Hello guys, welcome to channel Zim. Guys, if it is your first time here, tokumrom subscribe, like, share, comment, share and it. So guys, nyanda nayo inyaya ya Raspombi arikunzi iye akudanana mai veshamwari yake. Zvanyorwa ne Metro. But Metro hatinyanyi kuitrasta. Metro inongonyora zvinhu kungonzi yanzi yanyora maizi. But guys, ndoda kuti mundiudzewo zvamunofunga kuti Metro iri kutsvaga mafanzi here kana kuti iri kungosvibisa zita remukomana. Ndichaisa hangu chiposti chacho nemapicture amonzo achivavo neakewo iye kuti muone kuti zvavamira sei maizi. Mondiudzewo zvamunofunga mucomment section guys. Musakangana kukomenda guys nekulika please. Ndokumbira subscription yenyu futi ipapo maizi. Zvamai manje ndo zvinhu zvakanyanya kukosha maizi. Makalika makaita sei makakomenda makasubscribe tiri kutofamba maizi. But anyway guys, ndoda kuti muone nyaya yemukomana Raspombi achinzi ndiye ari kudanana namai veshamwari yake. So mondiudzewo zvamunofunga mucomment section, mulike, share, comment, subscribe guys. And it oyo tobatana pa next video.